Ngatimbobvise mahedi tichahlombe tivhure dare. Right, ngatichaye hedu. Right, nyaya tutanga nezvapanapa. Ndeya amasvaya nababa abhona. Saka ngavauye zvavo pamberi. Garai zvenyu pasi baba. Tifambe one by one. Right baba, simudzai ruoko rwenyu rwekudyi. Ndouya pamberi pedare rachati bwege, ramutape chati bwege. Ndinotaura chokwadi pakati pedare rachati bwege. Ndikanyepa midzimu naMwari ngainditonge. Ndikanyepa midzimu naMwari ngazinditonge. Amen. Garai zvenyu pasi. Simukai tipianiso baba. Henyu apa mumira. Simudzai ruoko rwenyu rworudyi. Taurai kuti ndinopika nedare rachati bwege, ramutape chati bwege. Ndinoda kutaura chokwadi pamberi pedare ramutape chati bwege. Ndikanyepa midzimu naMwari ngainditonge. Ndikanyepa mudzimu naMwari ngazvinditonge. Amen. Garai zvenyu apa. Tangai zvenyu dare renyu. Right, amasvaya ndimwe akaripota nyaya. Saka taura zvenyu nyaya yenyu. Taura zvenyu makagara kana ngotaura makagara. Pamusoro vevakuru vedare. Ini ndauyawo pano nenyaya yangu. Tiri kunetsana nemukwasha wangu baba abhona. Kwese kumasuro kutanga kudeedzera zvese taiwirirana. Akadeedzera tikabvisirana zvese zvimari zvataibvisirana. Pakuti chibvisawozve inonzi mwanyamuzhowa iye akuti hazvichaiti. Saka ndauya kwamambo kuzobatsirwavo. Alright. Iyo changamire nyaya iyi. Imwimwe amasvaya. Muri kuti hai baba abhona ava mukwambo wenyu. Bongo. Muri kuti baba abhona vakauye pamuzi penyu korora. Bongo. Vakateedzera zvemwaireketa zveshe kugumira pemwazokorerana. Chokwadi. Pamwazokorerana paruzhowa pakurupwanya ruzhowa idamage ndo pamuri kunesana. Damage baba ndo patava kunetsana ndo paakuramba kubvisa damage baba. Saka imwimwi muri kuda kuti dare rangu rineri ridini rimudetsere ngei kuti auyise mombe yangu yedamage. Heyo banda ana mai iyoyo ndimwe munodamagwa, ana baba iyoyo ndimwe munodamageawo. Hawo mashoko chitemo chiri kuuyawo naamasvaya pabanda pano. Panoungane mubvunzo here waanoda kubvunza amasvaya. Tione kuhamba tisati tazwa ndi baba abhona kuti indaa yenyi yovopikana naamasvaya panapa. Hapana ere vane mubvunzo. Alright, taura zvenyu amai. Pamusoro yemutape chati bwege. Inhangu ndinoona sekuti hapana chinokonedzesa kubvisa bwanyaruzhowa because zvagara zviriko ende isu takatobvisirwawo ende zvinhu zvagara zvinotongozikanwa kuti zvinotongobviswa. Saka handioni sekuti munhu angarambe kubvisa bwanyaruzhowa. Alright,
pane vamwe here? Taura zvonyamai. Pamusoro idari. Inini ndine mubvunzo wekuda kubvunza kuti damage yacho ndeyekuti wakarambana here mai Mukwasha wawo nemukadzi vakarambana here padamage plus mukunda weuyu akazvara vana vangani. Tozotangira ipapo because damage aingambobhadharwa mombe 1 kana iwo akaramba mukadzi kunze kwekuti kana achiri pamwe chete. Heyo nyaya ichangamire. Masaya mibvunzo iri kubvunzwa. Tibva mucharirire munzee, imwimwi muri kuzvizwa zviri kubvunzwa. Vachiri vese havana kuramba. Alright, amai mwapindurwa ari mubvunzo wenyu. Alright, tauratisa. Saka toda kuziva kuti chaari kurambira kubvisa mombe yedamage chacho chini iwo achiri pamwe chete nemukadzi. Chakashatapo chii pamwe pane chaari kutadza mukadzi. Okay. Saka baba bona motitaurirawo nyaya yenyu kuti hanzi chii chiri kuitisa kuti murambe kubvisa damage imukana mukadzi muinaye. Uyezve zvinoreketwa ngaamasvaya ndizvo here kuti vona vanoramba kubhadhare damage kana kuti pwanya rushosha kwairi ruzhowa ndo rushosha kuti imwimwi baba bona imwimwi amasvaya vari kuchema ngekuti imwimwi moramba kubhadhare damage. Saka toda kuti tichiziya kuti hai ngokuti kuti tione mwoko yana mweigunomubandla mwangu munomu kuronza kuti apachaoneki kuti hai munikazi wemwana ngouri mukwambo ndiani tezvara ndiani hazvichaoneki. Saka imwimwi manje youye kwenyuyo chiti paiwo tizwe maitire azvo matangire azvo ngokuti nguva imweni mwagurisirirwa nguva imweni mwabirwa. Isusu tiripo kupe justice kuti muntu wese abve panapa aiti eya ende udzibvire panapa nendaa yako kwende kwai kwako. Ava vabvawo panapa vakagutsikana kuti pamwana wangu here kuramba kubhadhare damage here kana pwanya rushosha mabwiri avanoita. Toone choendaa kuti zvimbori pari zvabva pari zvakonzerwa ngei. Saka ngezvetoda kuti tichizwa ndimwimwi baba abona. Pamusoro idari pamusoro mutape chatebweke dambudziko raitika naTezvara wangu nderekuti dambudziko raitika naTezvara wangu nderekuti inini handichanzwisisi papwanya ruzhowa. Pamwe tinonga tatadza kuwirirana pamitauro nezvidawo nekwatinobva, asi zvandaifunga papwanya ruzhowa nezvandinazvo hazvisi kuchawirirana. Saka ndo dambudziko rabva raita kuti inini nditi Tezvara pwanya ruzhowa inini handisi kubhadhara. Ndakatosvika paimwe nguva yandakatoti Tezvara papwanya ruzhowa patainosangana pakati, iwo bhadharo hafu ini ndo bhadharo hafu. Asi Tezvara wangu wakatadza futi kundinzwisisa nekuti dambudziko riripo nderekuti inini ruzhowa ndakaona rwakapwanyika, ndo pane dambudziko rangu naTezvara wangu. Asi iwo vari kuti ndingobhadhara ruzhowa zvakadaro, wedza ndini ndakapwanya kasani ndakapwanya, iwo vari ngoti mari yavo yedamage vanoida nokuti ndo zvinotaura chivanhu chavo nevakuru vari mberi kwavo nemutemo womusha wavo. Asi inini semafungiro angu inini ndaifunga kuti pwanya ruzhowa iyi inobhadharwa nemunhu wapara mhosva. Inini handisi ndakapara mhosva, ndo pane nyaya yavo. Alright, changamira nyaya iyi. Alright, pane vane chekubvunzaro pane zvataura baba bona. Alright, taura zvenyu mbuya. Ndinode kuti tizwe zviri kutaura baba bona. Kuti imwimwi baba bona muri kutaura kuti inini ndakaone ruzhowa rwacho rwakapwanyika. Imwimwi mwakanga mwakataura kuti wakanga ari musikana, nhasi mwakutaura kuti ruzhowa wakapwanyika sei unodherera.
ndagumapo kudheerera tezvara. Pane vamwe here vane chekutaura? Taurai zvenyu baba. Ndoda kubvunza baba Bhona kuti watete waizviziya here? Makaaudza here? Alright. Baba tipewo matauriro etisu. Tiri papapo futi ndobvunza baba Bhona kuti vasati vapuwa musikana handiti toziva kuti paruzhowa apa panotanga pamboitwa vakadzi vanombotanga vatarisa kuti ruzhowa runa kupwanywa here voona, then pajira handiti panonzi panobuda panoratidzika kuti ruzhowa runa kupwanyika. Saka iyo process havana kuita here vasati vatora mukadzi, nevakangotora mukadzi vasati vanotisa kuti ruzhowa hazopwanya. Vane makore mangani futi vamumarriage macho? Ndokandobvunza ipapo. Alright. Mukoma waruko varatidza kudheerera dare tati tivise maheti but havana kuvhisa. Saka kana mukaramba makadaro muchambobuda pasati tozomudaidzira henyu nguva yenyu yakwana yevanhu vakapfeka maheti. Unless kana kuti vakuru munogona kungoya kogara kumberi kuno kumotonga nyaya yacho. Kana ndokuti muri kudheerera dare ka nokusunga izvezvi ende ndo basa redu irori rokusunga tikaenda nemi imhozva munoripa, nogona kuripa mombe 3 mbudzi 3 huku 8. Right, pane vane chekutaura here pane zvababa Bhona? Alright, taurai zvenyu mbuya. Ndakaona rwakavharika, ndakaona zvisina kupwanyika. Ishona yakasiyana matauriro ari kuti ndakaona rwakavharika. Saka kuona rwakavharika ndokuti iwo akaona zvinhu zvavo zvakadii zvakanaka zvakarongeka. Saka ishona yaisuziya kuti chinonzi kupwanya ruzhowa zvinorevei. Saka ndo paanoda kunyasa kuti atsanangudzirwe kupwanya ruzhowa zvinorevei. Nokuti ari kuti ndakaona rwakavharika. Ndaona kuti imwe mapurisa mune problem padoko. Toda kukumbira kuti ndaona kuti mibvunzo iri kuwanda yemunopaila kudai isikadairwe. Nguva imweni baba Bhona zvinozovaremera. Ngatihambe ngemuntu nemuntu. Wabvunza mubvunzo baba Bhona vodaira. Vakapedza pana vamwe vabvunza futi baba vodaira. Vamwe vapesira kubvunza vodaira futi. Tozotangira apapo tichienda mberi. Pane mubvunzo wabvunza mbuya. Mwauzwa here baba Bhona? Ngatangisa kubvunza mubvunzo. Mbuya kwaibvunzai patsva mubvunzo wenyu. Mubvunzo wangu ndokuti baba Bhonaya akadaira kare kutaura kuti mukadzi uyu ndamuona akazara, ruzhowa ruzi kupwanyika. Asi nasi uno wapadare wakutaura kuti inini ruzhowa ndakaruona rwakapwanyika. Sei ndiko kudheerera kwaari kuita tezvarake. Right. Mubvunzo wabvunza mbuya, mwauzwa here baba Bhona? Pindurai zviri kubvunza mbuya. Inini ndonga ndotazowirirana nambuya padiki. Nokuti inini handina kubvira ndakambobvuma kuti ruzhowa rwakanga rwakavharika. Ruzhowa rwakanga ruchitozikanwa kuti haruna kuvharika. Nekuti takatombotaura nezvazvo. Asi ndakagashira zvakadaro ngekuti ruzhowa rwangu ndairwuda rwakadaro. Imwimwi ndimubvunze imwimwi baba Bhona. Mwechiti kwa hai mbuya vati kwa hai imwimwi zuro mwakatombobvuma kuti hai ruzhowa inga rwakavharika. Nyamashi uno rapwanyika. Mwaimbo vakazvizwa pari mbuya? Mwaiyamwese here paireketwe zviro izvi? Mbuya nombobvira ndakambosangana nawo baba. Saka mbuya vanomunyepera. Mbuya anondinyepera. Saka imwimwi munere kuti ruzhowa rwakanga rwakapwanyika, asi ini ndakatora rwakadaro ndikatsikinyitsa. Mwakaronzera anani? Tete ndakaudza hanzvadzi yawo vanoiziva nyaya. Pamusoro iyi ini semupurisa ndimbopindawo munyaya yenyu. Ndaida kunzwa kuti baba Bhona imimi pemakatorana nemukadzi wenyu mudzimai wenyu imimi, regai titi taakumbopinda mukumbongwariso kundoti semupurisa taumbobvunzwa
zvimwe zvacho pemakatora mukadzi wenyu imimi muchiti makutora mukadzi imimi makatizisa here kana kuti makabvisa mari kuroora mukadzi zvakanaka? Ndoda kuti mutipindure ipopa. Ndakaroora mukadzi zvakanaka. Makaroora mukadzi zvakanaka. Vana tete wakanga waripo here pemairoora mukadzi? Wakanga waripo. Right. Hamuna here kuonesana ipapo nyaya dzenyu dzemuri kutanga kuunzana kumatare muzuva ranhasi? Vana tete inini ndakawirana nawo hanzvadzi yawo Tezvara. Ndakawirana nawo wandiudza kuti ruzhowa rusi charunomera zvakanaka. Ndikawirana nawo. Asi tete wakati tichazotaura nyaya inana mukoma tamberi. Imi mobva mabvumirana nazvo? Tibva tawirirana isusu satete nababa munini. Alright. Nawana siswe mudzimai. Asi tazokumusha baba wakazviramba. Vakati mari yangu yerumapwanya ruzhowa ndinoida. Ndikakumbira kuti timbopamira pakadaro. Saka ndonyaya tauya mudare kuti nhasi Tezvara ari kungoti mari yangu yemapwanya ruzhowa ndichiri kungoida. Alright. Right, pamusoro wedare. Ameno kuti ndiri kupamwe ndiri kukanganisawo kuona kana kunzwisisa kana kufungisisa pamwe pfungwa dzangu hadzisi kunyatsonzwa zvakanaka. Muri kunzwisisa nyaya iri apa? Ava Tezvara ava vari kutora mukomana uyu baba Bona kuwaisa mumhosva yawasina. Ameno kana muri kunzwawo zvandiri kutaura. Timbonzwawo imimi wamwe muri ikoku. Timbonzwawo kuti zvakamira sei. Munoitoro sei nyaya. Uyu uri kuti ndakatora vana tete kusvikira atora akabvisa mari, kusvikira vatora vachitaurirana vachionesana. Nyaya yeruzhowa rwaifanira kunge rwakatotangwa ipapo pakabviswa mari. Ndokuziva kwangu inini mitemo yedu isusu yekwedu. Ameno kuti kuina ane chekupindura ikoko. Tibatsirane, tifambe nenyaya tione kuenda nekuti nguva dziri kufamba. Tine vamwe vari kuda kutongwa pano. Pana mai vari kuda kutaura vari kusira. Bhadhara unofana kubhadharwa nekuti wakadharirwa wana. Unotongobhadhara azvinei kuti wakaona asina kuvharika. Asi unofana kubhadhara because iye munyuwani wake hazi chitsaru cheumwe chinyuwani cheumwe. Saka unofana kubhadhara ndiwo mutemo chaiwo chaiwo. Variko mai vari kusimudza. Ini nangu ndinoona sekuti ipapo baba Bona vanenge vadzvanyirirwa hawo. Nekuti haungamboti apa pari kunzi kubhadhara kupwanya ruzhowa. Iwo unobhadhara ruzhowa rwasina kupwanya rwakapwanywa neumwe. Iwo wanzi rubhadhare. Indiri kuona hangu sekuti baba Bona ari kupinzwa mumhosva yavasina kupana. Ini nawo ndinotaura ipopapo kuti eme mukati Tiite runyararo order. Tiite runyararo. Toita order handiti. Idare guru rinoti. pana baba Bona vanonga vari kutsikirirwapo huyu because imi mukati memwana kotenge shuka magrosa akauya neyakapaduka nomutidzosera murupaona. Saka ipopapo ndoni pakanatsa nezvakanaka. Kana kuti dzosera kana kutaurirana nemunhu ari kutengesa shuga yake. Mataurirana nemunhu ari kutengesa wachibhadharawo zvekutonyara kuti munhu ake ane shuga yake. Half price kana quarter price yeshuga iyoyo. Nekuti haungabhadhari mhosva yosina. Vari kusimudza, vari kuda kudzoka ipapo kuti. Ndokumbirawo wane vana tinyaradze vana. Zviite order. Inini ndamise maoko wangu ndechiti Mukwasha haafanirwi kudaro kutaure zviro zvakadaro ngekuti ana atete aya zvakatotaurirana. Ana atete akati tamona ari musikana. Nhasi uno iye wakutaura Mukwasha ndiye uri kushore mukadzi wake. Ndio maonere endaita apapa. Mukwasha uyu unode mukadzi wake ere kana kuti hadi mukadzi wake? Matauriro akadaro pamberi pababa. Ndapedza. Alright. Saka pana chine chekutaurira.
Ini semaonera anga ndona sekunge nyaya yaclear. Baba Bona haafaniri kubhadhara damage ba pakuti zvimwe zvese akakomplita then obva wana munhu akakapaduka. Saka nyaya iripo ndeyekuti Baba Bona ka vanhu naTezvara ngavatoappreciate zvinhu zvakatobhadharwa, at least akatombobhadhara zvimwe zvese izvi. Asi dai mamuri kuti muri kutanga nedamage, we could taikwanisa kunzwisisa kuti zvimwe zvese haasati abhadhara. As long akatombobhadhara zvimwe zvese izvi, ngatongoenderere mberi nenyaya yekungoti ngatongoskipe pedamage ipapa. Ndoona sekunge zvinhu izvozvo ngazvifambe zvakatodaro. Bona haafaniri kubhadhara. Alright. Asi ini sekuona kwangu munenge muri kuramba vanhu vazhinji ari kusapota Baba Bona, muramba muchitsikira. Munoziva kuti ava vacho ava havasazvizivawo kuti onini ruzhowa rakatopwanywa kare. Pamusoro order. Tokumbira kuti tibvunzewo. Ndaikumbira kuti tibvunzewo. Wanatete wacho waripo here panapa? Wanatete waBaba Bona. Tiite zvinhu zviri clear nekuti tichagona kuramba tichingotenderera ka. Chabuda hapana. Wanatete waBaba Bona wacho waripo here? Nemukadzi waBaba Bona wacho aripo here? Kana ana atete varipo manje? Mukadzi hapo. Alright, tete wacho hapo. Atete aripo, tete simkai mogarapo. Atete simkai. Ndoti zvitibatsire nekuti tikatenderera vanatete vacho varipo zvinenge zvanaka vanatete vacho kana vakauya vatorise mhiko. Right, simukai henyu tete timbotore mhiko, timbotoresane mhiko musati mataura. Uya henyu apa. Simudzai ruoko rwekuright. Ndinopika pamberi pedare ramutape chatibwege. Ndikanyepa midzimu naMwari ngazvinditonge. Hanzi simudzai voice. Ndinopika pamberi pedare ramutape chatibwege. Zvandiri kuita izvi. Ndinopika pamberi pedare ramutape chatibwege. Ndikanyepa midzimu naMwari ngazvinditonge. Ndikanyepa mudzimu naMwari ngazvinditonge. Atenda dzikisa yenyu maoko mugare yenyu pasi. Gara yenyu apa pasofa ipo. Imwimwi mai ndimwe atete emukadzi waBaba Bona. Pavakatorana naBaba Bona mashoko ekuti mwana wenyu imwimwi ngasina kuzara makamataura here pakati penyu naBaba Bona? Baba Bona vari kunyepa nekuti hapadari. Isusu patakatora mwana wedu tichimutarisa akanga akazara. Asi nhasi tiri kushamisika tichiona kuti hapadari vakuramba. Saka hatichazivi kuti kudzikisira hanzvadzi yedu here kana kuti. Zvakanaka. Imwimwi Baba Bona mwamboti imwimwi atete aya makaronzerana vakati tichazobhuya nababa namukoma tagume kumbatso. Zvine zvuno atete varonzi hatizi kurekete izvozvo. Imwimwi Baba Bona mwakarambirepo here pamwaibvisire mare mwechiroora kubvise damage? Ngokuti mwaiziye izvi mwaiyepo here imwimwi kana vamwakatuma kubvise mare iyi? Ndo vamwakanga mwakatipira kuti kana pakazwi damage musabvisa? Aiwa, pa damage nini ndakatoenda na sadombo wangu tese takanga tiripo. Asi vatete zvavakuita vakugadzirawo nyaya yekusaidirana na mukoma wavo. Ndo zvakuitika padare pana. Imwimwi Baba Amashaya mukwambo wenyu uyu mwasvika pa damage wakati here andibvisi akarekete chikonzero chekuti abvisi ngendaa yei? Pamusoro emama kwambo wakati tiri kuuya nazvo tiri kuenda kunogadzira. Imwimwi pane here imweni mare yaakazobhadhara padera peizvi pa damage wakati ndichambogadzira?
pane imweni ere mare yaakazobvisa pamusoro peiyi? Hapana. Wakakorera kubvisa imwe mare pamusoro peiyi ngokuti inga asisina ere kana kuti inga atogumbuka ngapa padamage apa? Indangofunga kuti umwe yawo yapera sezvo vakati izva ndo patagumira apa, zvimwe zvitakunogadzira tozodzoka. Saka imwimwi ndo zvamwaifungira pakatore nguva yakadini kuti nyamashi unowu imwimwi muzouye kudare komangare kuti hai baba bona urambe kundipe mari yangu yedamage pamwana wangu? Pane nguva yakarebe zvakadini apa? Atoena makore 3. Mwakambotumire muntu here wakaende kobvunza kuti hai mukwambo wapa ari pamari yedamage? Takatuma musadombo wake. Akati kudini? Akati tiri munzira tichauya, inongove tiri munzira tichauya nanhasi. Imwimwi amasvaya imwimwi chazomumurudza imwimwi kuti muuye koti moti mumusungise mukwambo wenyu indaa yekunonoka here kana kuti pane mashoko amwakazwa kwamwaihambawo kuti nguva imweni mukwambo wenyu uri kuti hai mari yedamage handumupi ngechikonzero chakati chamwazoti muuye kochemere kudaro unono ngokuti dai kwaya kuti kuri kuemera mwairamba mwaigofa kuti mukwambo uya chazombomurudza imwe kuti amupe shungu kuti muuye koti hai inini ngatite kuende mudare. Mwamwazwa mashoko aya ere kuti hai shuga inga yakadurika? Aiwa mumadoro matinofamba unopota ingonzwa makambonzwa zvikuitwa mwana wenyu here kunzi zvakati zvakati. Ndikati aiwa kwautuma sadombo wake kuti ndaoti ko nongove tinouya. Saka ndati bheta kuenda kwamambo kuti tinzwe chokwadi. Saka chokwadi mwachizwa kwai shuga yamwakanditengesera inga yakadurika, aisisiri 2 kg ipi ya kg nehafu kana kg ne3/4. Munoti kudini ngemashoko anorekete mukwambo wenyu? Isusu tinoti chero katotora iri mvana mukadzi wako wamuda. Ndo mutemo wenyu? Ndo mutemo wedu. Zvakanaka. Imwimwi baba abona kwa hai shuga mwakatora iri kg ne3/4, mutemo wamasvaya munotora yakadaro munoti kudini? Ndo pandiri kupokana napo mambo, nekuti isusu kwedu kubocha ukatora mpana haubhadhari damage. Saka ndo patiri kutadza kuwirirana naTezvara wangu. Saka ndo paya pandakanga ndamboti paya zvazvakadini tisangane pakati, iwo wobhadhara half indobhadhara half. Saka iwe waide iwe baba abona unoda kubhadharirwe hafu ngamasvaya yekupwanya ruzhowa ngokuti amasvaya ndo vakapwanya here? Ndio wakatengesa shuga yakaboka. Asi imimi pamakatora imimi makaratidzana yaro shuga yakaboka, muchatenga shuga yacho panzvimbo payo kana makazoona makumba kwenyu? Asi munhu achitengesa shuga unotozoona kuti shuga yakaboka inorasika, tochiwirirana. Saka ndakataurira atete ndiwanga akamirira Tezvara, atete shuga yakadini yakaboka, atete akandichachizotaura namukoma tachinyi tamberi. Saka ndiona kuti tete ane chaakuhwandisa kuna mukomani, pamwe tete ndo anogona kunge akadura shuga kana takadurisa shuga. Maonera ndakuita ane chekutaura ngatisimudze maoko pamusoro. Zvimwe zvacho ngatimbotererana. Pane madzishe panapa, pane madzishe madzimambo akazara pano, ngati respekte vamwe. Handiti kuna vari kuva nechekutaura, unenge aine chekutaura simudza ruoko. Hatidi ana tinenge tautokanganisa toita zvinhu zvine order. Pana mai vari kuda kutaura vari ngechapa, taurai henyu. Inini point iri kutaurwa nababa abona yekuti tete nababa vemukadzi vanofanira kunge variwo vakamena pamwe. Tete pamwe ndio vakadurisa shuga iyoyo, nekuti inini ndinotopindirana nazvo izvozvozvo, nekuti kana nyaya ichinzi yakambotaurwa tete vakabvuma kuti shuga yakadurwa, izvezvi zvozoda kuramba sei? Aiwa, hanzi tete vakambozvibvuma kare, asi tete vakuramba.
Ndatoda kutonzwa kuti tete ane murume era. Awo baba ane orange wane chekutaura. Taura izvozvo. Tete acho ane murume ere. Because pamwe pachoka tete anenge akutozwa shanje. Itori godo. Saka ndizvo ndezvedzinza. Saka mutoti shuga yakaboka inorapa. Yakabhadharwa zvepakariendesa paye chimutora afusha. I'm sorry, order. Munhu one by one kusimudza ruoko tichikupa mukana wekutaura. Handiti panocharipiswa manje. Hatina nguva. Ende unotoripa izvezvi. Ndinoripisa imi wacho muri kudaidzireko because baba bona atoripa kutotongwa. Pana baba ane orange wane chekutaura. Ngatitaure one by one. Ndichibvira ngatingonzwanane kutaura kwandiri kuita apa. Zvedamage zvacho zvongogara zvabviswa because izvezvi mukore uno izvezvi shuga tiri kutotengesewa dzakaboka ende tiri kutotora shuga idzodzo dzakaboka. Saka musasimudze nyaya idzi because zvirimo mudzimba dzese zvirimo nyaya idzi. Vanhu vese vari kutora izvezvi vari kungotora shuga dzakaboka. Saka nyaya yeshuga ngaingogara yaskipwa because kana tete avo vari kuziva vakatodzoserwawo nenyaya yekuti shuga yavo yakaboka, which means nechedzinza ichi. Ngatingosiyane nyaya yeshuga. Kana madamage haabhadhari kana zvimwe zvese zvakatobhadharwa. Babona ngawabhadhare damage. Vana mai vakabereka mwana wane chekutaura. Taura zvenyu. Pamusoro edare. Inini nyaya yangu iri pakuti baba bona ngawabhadhare damage. Because dai paripo pamakore ari kutaurwa kunzi pane 3 years 4 years. Dai wakasimudza nyaya yawo iyi musoro nyaya yawo sematauriro awo akuita izvozvi. Dai wakasimudza nyaya yawo pakutanga wasati wagara neumwana wevanhu makore ese awanawo. Saka babona ngawanofanira kubhadhara damage because apa isatichazivi pamwe wakuhwanda noti pamwe mari haichabatiki noti yakudiwa. Iyo ngawabude pachena kuti mari baba mari nichambotsvaga mari ndoisiri kubatika. Kwete handibvisi iwewe wagara nemwana wevanhu 3 years 4 years. Wakadii kusimudza nyaya yamusi wakaendesa imwe yachona. Wazi apa wana tete ofisa wataurira wana tete waifanira kutosimudza nyaya yozikanwa nababa same day irororo. Iwana tete achaitsikirwe Amai. I'm sorry. Imimi muchauya padare apa imimi. Hamuchatosimudziri ruoko zvachose. Muchauya padare tiri kuripisai. Tichataura nemadzishe kunoko. Tiri kuripisai. Avo wane yellow wane chekutaura taura zvemunoda kutaura. Imimi muchapinda mudare. Maane mhosva imi. Amai vanenge vatora girlfriend ravo bona ritsigira chikomba chavo mai avo. Kuna baba vari kusera. Pamusoro udai. Ndingaita sendiri kushora kana kuzvidza. Chendaite kutange kuzwa ngechekuti baba abonawo mukadzi achi kumudai. Baba abona wati mukadzi achiri. Kana achiri kumuda mukadzi, chiri kuite kuti asabhadhara damage chini. 1 2 akuchizoona nasi kuti shuga yakaboka. Kare kese aihwira shuga iyoyo. Nasi uno yazoboka manje. Anga akanyararira kare kese. Murume ungasadherere murume bawo. Murume kunyarara kwakaita handi kupusa bawo. Mazwa imwe mambo tonga zvemene imwe. Murume ungasadherere murume bawo. Kugara nemwana wanhu makore 3 kwakuchita ashuga inga yakaboka ndichadai. Imwe changamire munaone zviro imwe. Murume kunyarara handi kupusa bawo. Kudoti imba yemwa yemukunda wake imire zvakanaka. Asi kana mwakutsinhire kuti baba abona sabhadhara damage chokwadi mamboka. Ora ndombo isirevu baba. Mambo inini handisoramba bhadhara damage. Asi zvandotaura ngezvekuti ngatisangane pakati. Ngekuti shuga inoratidza kuti yakatombotengeswa. Zvotika pashuga iyi. Shuga yakambotengeswa. Wakahwira wakasiyawo mbichana. Iyi ndikazotengwa yasara yacho. Sandoti ngandibvisirwawo mbichana. Ndo pane nyaya yangu inini. Kuti ngandibvisirwawo mbichana. Pane imwe yakamboshanda ngoti shuga iyi pane yakamboshanda. Nemukunda wawe.
baba ndiwo akabvisoma. Anogona ndakamboitengesa kumwe. Ichitengese mwana wake ere munhu wakabare mwana wake. Asiwo uno. Mombe dzinotengeswa kakawanda wani. Amusati mazwa mombe dzinoziyatengeswa kwa Jokonia yozotengeswa kwa Mandiambira. Gara limonzwa tete wacho wane chekutaura. Kuna bamunini wangu wakuti vakutopuma hanzvadzi yangu zviri pachina kuti ndivo vakapwanya ruzhowa vakuita tezvara ndivo vakapwanya ruzhowa ndizve ndotononga yaimwe nyaya futi ndindakuziwa padare pakuti ari kupuma hanzvadzi yangu kuti ndivo yakapwanya ruzhowa. Noti nyaya irunetsa pana mange yekudai hatikwanisire kumboenda pane chimwe chikamu chepamberi chemaroro awo tichimbojamba ruzhowa ndo paronetsa ipo papo mama. Ndandoti nitogonomboita tombobhadhara dzimwe dzemberi tombojamba ruzhowa. Hino TezvAra kuti azatikwanisi kuenda mberi tisati tadarika pamapwanya ruzhowa. Zvakanaka bababona. Rega nimbokubvunza mubvunzo muiri kana mutatu kana waita laki. Chandaida kubvunza inini. Chakatanga chini kuoneka kwekuboka kweshuga nokubvisa pfuma. Shuga patakatobatirana naWateta yanga yakaboka. Tikawirirana shuga yakaboka ndo pakatanga. Saka iwo chakatanga kuona kuboka kweshuga. Tanga kuona kuboka kweshuga ndo chakatanga. Saka iwo hawaya usikadi shuga yakaboka sei wakazoende koorora. Shuga yekupima inotengwa. Dzirimo mushuga dzekupima dzinotengeswa dzekupima. Anhu anotenga shuga dzekupima mama. Ava zviri kuti shuga yekupima itengwe basi. Asi price yeshuga yekupima neshuga ye2 kg maprice awo afanani. Ndo pane nyaya yangu basi mama. Saka iwewe baba bona mukadzi uchamuda. Mukadzi ndinomuda. Ishuga yekupima ndiri kutaura yeye. Kuti kapu yeshuga inotengwa. Asi price yekapu ne2 kg azvifanani. Saka hino iwewe amasvaya TezvAra aya vakati hai atidhibani pakati zvounobhuya zvezvezvo kuti hai kubhuya kuti iwe uri kuchema kuti mwandinyanyira uri kuchema kuti damage yakawandisa here kana kuti uri kuchema kuti haifani kubhadharwa ngokuti hai shuga iyi yakapatuka iyi. Ndiri kuti inini mari yekapu yeshuga ndinobhadhara ishi. Mari ye2 kg ndo yandisina. Ngekuti ndakatenge kapu. Saka iwewe ubari unefungidziro yekuti TezvAra ako akatengese shuga yako. Iwewe akambotengesa imwe. Saka iwewe mubvunzo ndoda kukubvunza baba bona iwewe. Ngatimbodaiwo. Iwewe une garden here. Garden ndinaro changana. Baba ako na mai yako vane garden kana kuti doro. Tine garden. Mune garden. Ngatimbodaiwo. Iwewe mugarden mwako yo. Mune mabanana, mune ife, mune madhumbe, anditi? Peshe paunoenda unogume mugarden mwako usvika mwakatemwe banana. Umwe musi mwakatemwe nzimbe. Umwe musi mwakadziwe madhumbe. Wozogumemwo zuva rimweni. Wobva wagumira baba ava vari apa. Vane dzido refe kudai. Unoti waiba mugarden mwako ndiani? Ndinonongedza wane dzinde reifa. Kuti ndo vaiba mugarden. Saka iwo tikati hai amasvaya. Vanoti wakaphature shuga ndiwe ngoti ndiona unoramba here. Ndinoramba ma. Aiwa. Usatipedzere nguva baiwa. Ngekuti zvinonga zviri kuitika pana vange zvodai. Zviri kuitika pana vange zvekuti nzimbe kana dziri 12 ndokuti nzimbe kana dziri 12 ndokuti dozen. Anditi. Asi dzikasara dza 8 arisichari dozen. Unotenga abhadhari mari yedozen, banobhadhara mari yenzimbe 8. Ndo pane nyaya yangu ino. Iwewe tati mumunda mwaibiwa. Asi iwo ndo wabatwa imwe iwewe. Unorambirei kubhadhara? Tinokubhadharisa zveshe zvaibiwemwo zvezvozvo. Saka iwewe zvekuti kwai shuga yakapatuka, iwewe ndiwe une shuga, iwewe ndiwe une mukadzi, ndiwe wakaphatura mukadzi uwowo. Saka iwewe unobhadhare damage inodiwa ngamasvaya ndo chindau chedu
chinodiwa ichocho chivanhu chedu chokuti iwewe unobhadhare damage. Mukadzi wako iwo hai mwana wakopi zvokuti iwo uti izvi handibhadhari. Iwo uchaite zvinoda tezvarako. Kana iwo usingadi izvozvo, mangwani ava pakaone chaunoona nemwana wavo iwo vakakurambira unoti kudini? Changamire. Murutonga zvinhu zviri practical here kana kuti murutonga chwani? Saka uri kuti weibvunza kuti ndinotonga zviri practical here, uri kutaura kuti nini zviri practical ndiri kutonga junju here? kg yeshuga yakaduka ndo zviri practical. Saka uri kuti ndiri kutonga kana junju mutaura here? zvichwanu makumanikidza makuabuse. Hatisi iwewe ndiwo uri kuti mwana wababa ava wakaduka ka ndiwo wakadura. Une here waunonasa kuziva kuti uyu womutora uye naye panapa muone kudetserana. Mambo ndikatema muti ndikatazozo ndatema muti. Utazoziva kuti watema muti. Saka iwo une here waunonongedzera. Anozviziva kuti shuga yange yakaduka nokuti takatowirirana sani zvere kuti shuga iyi haisi chariyo bai. Makaba yakabiwa shuga yakapaurwa. Teta akabvuma kuti shuga yakapaurwa tiri tega isu sababa munini nabaonkuru. Nhasi pane hanzvadzi yawo vakusaitira hanzvadzi yawo kuti shuga yange sinoduka. Asi mukadzi wangu akagara apa unopupura nyaya ndotaura kuti akaigara pasi inini natetake tiri pamwepo. Shuga ndikatenga shuga inotapira zve. Ungatadza kutenga rengoti ikapu. Ndimbokubvunza baba Abona. Kapu yeshuga ukaisa muti inotapira. Ndimbokubvunzawo. Iwe baba Abona iwo. Ukaona munhu akaguke gumbo, ungane ruzivo here rwokuti wakatsikwa ngemotikari ngechitima kana kuti wakangowire mugomba gumbo roguka? Ukatsvaga ruzivo unorwana kuti munhu iyo chakamitisa kuti aite gumbo rimwe rakaguka chii. Saka iwo ruzivo rwawakatsvaka rwokuti uzive kuti hai mukadzi wako iwewe wahafu apa wakaonerwa kuti chini? Ndati rwawakazotsvaka iwewe ruzivo rwokuzive kuti wakaphature shuga yako iyi kuti iite hafu, wakazobate kuti ndiani wakaphatura? Ipo mbavhanisa ndaibata. Hausati waibata. Saka ndiwe zvewo wakabata nokuti chero tete acho chaiyo chawa vanopabudisa baipo. Chero iyo wacho mukadzi wangu wacho anopabudisa bauti wakapadura shuga ndiani. Asi shuga yange yakapaduka. Handisi ndakapadura. Iwo hawati unoite tsvakurudzo yako yakabudise kuti chandakakwanisa kuziva inini kuti shuga yakahwirwa. Yakahwirwa ka? Ndiwo wakahwira ka. Hatisati amubata. Wane makore manganai unaye? 3 years dzataurwa nditezvara. 3 years. Saka wakadini kudzosa? Shuga iri utapira mambo handisati ndakudzosera shuga iri utapira. Bhadhara katapira. Saka isusu tikakumbira tezvara kwaya kuti vatore havo shuga yavo iri hafu, unoda herewo? Shuga ndo handisuda nayo. Saka bhadhara. Nyaya iripo mambo, nyaya iripo ngeyekuti shuga yakapadurwa ende yakahwirwa. Inini ndiri kubirwa pachipimo. Ndo pandiri kutaura kuti chipimo changu inini haisi chari 2 kg ba. Shoma yacho iri kunaka asi tezvara. Anditi tezvara kuti inini ndibhadhare 2 kg ndo patotadza kuwirirana basi. Pekuti tezvara ndibhadhare 2 kg. Inini ndiri kubhadhara 1.5. Ngatidai baba variyo tipeiwo mashoko enyu tono kuvhare dare. Tono kuvhare dare redu iri. Masoko pamusoro dare ndandiri kuda kuti murume uyu wabvira kare chita kuti shuga yangu yakabiwa hatibvisi damage. Wakaona mukadzi akadaro. Wani kune zvirema zvinobarwa zvakadaro munozviziva here? Pamwe chirema. Alright, ngatipasiye. Iye wacho uyu unodaro ijaha here? Pemwakatorana wanga uchijaha herewo? Murume ngatitarise masaidhi ese kuti ranga richiri jaha here. Mukadzi uri popota ari kuti ipwa yangu yakagurwa ndakundye chigundi chidoko. Pane paakaona iri hafu here ipwa yacho? Ndo zvendiri kubvunze murume kuti murume wanga achiri jaha here zvaanopopotawo. Kana inzwa izvi, kana mukadzi akaonawo ipwa iri hafu ngauyewo padare akomblenewo kuti ndakaonawo ipwa iri hafu. Hati mukadzi wakambosvika ipwa yakazara here?
asi mambo ati murume ndiye wabatwa mugarden ndiye waiba zvese ndiye wakabvisa uko zvinhu zvazvifanira kufanana because imi kana makuti tida kuona kuti zvazviri zvese zvazvakazara here, which means makutaura kuti baba Bona aitofanira kutoroorwa nemukadzi because apa pane ari kubvisirwa kabva mari apa kutaura kuti pane vane uremuka kupfuura umwe. Saka imimi kana makutodaro which means mukadzi anofanira kutobhadhara baba Bona. tiri kuende pakuti baba Bona ngasazvidza Tezvara Tezvara wacho ngachitaurawo kuti ruzhowa urwu rwaimboshanda sebusiness because izvozvizi varume tikabara ana echirume hatifari, asi tikabara ana echisikana tinofara because tinongoashandisa sebusiness. Ana tinobaita sebusiness, ombotipa mari, ombotiunzirira mari mumba, then ozoroona anomuroora, ozowana anomuroora, but musikana anombotanga ichitoita business. Orati vanhu ngatitosimudze maoko totaura one by one. Handiti zvakanaka, ngatichireketa kudai chandaida kuziya baba Masvaya mukwambo munonzi ama 2000 anonesa. Ndaone ngatei une mareketero kana makumbiriro aida kuita ekuti hai baba pamare yedamage yamakandichacha yazoti nyanyei, dai mwanditi dzasire. Andizii kuti baba imwimwi mwakasununguka here kuti muti dzasirei pakamare kakona pakuchema kuri kuita mukwambo, ngokuti tada kusokosa kuti tione kuti hai mukwambo dangani hake haachadi mwana wenyu, oti inini mukadzi nomuda, asi ndiri kuchemawo kuti mari yakona yati nyanyei. Andizii imwimwi mungane nechidoere kana kuti mungatiwo here ena haanode mukadzi ndotiwo dzasirei padoko. Andizii kuti zvakamusunungukira here. Kwete mambo, hazvina kusungunuka, ndopatotazowirirana izvo zvomambo, nekuti dai iye akati musiwoyo mwana wenyu haana kunakawo, zvino ozoti kwapera makore 3 ochitaura kuti aiwa ruzhowa rwakapwanyika, kudherera mambo. mari yamunoda yakawandisa Tezvara, mari yamunoda yakawandisa. Ndo zvandakataura kuti ngatisangane pakati, kana kuti mundibvisirawo mbichana kana tombopa jamba panyaya yemapwanya ruzhowa, nokuti ruzhowa rwakapwanyika. Taura chokwadi, ruzhowa rwakapwanyika ende asandi ndakapwanya, andingambochemereri kuda kuramba kubhadhara ruzhowa rwandakapwanya. Ngandibvunze ndechidai mashoko areketa Tezvara yenyu baba Bona mwamazwa kuti mari yeruzhowa handidzikisiri, ngokuti zvamwatoita imwimwi mwadherera Tezvara yenyu uyo kobhuye ndaa dzakadai pamberi pebandla. Tezvara ndo waudzunza pamberi pebandla. Ndo vadzunza kudo kuti vachemwo, ndizvo here mukwambo adai, ndizvo here. Isi toti haikona mani, hakuna zviro zvakadai. Hino imwimwi baba Bona Tezvara yenyu vati handidzakisiri, imwimwi toti hai dangani iplana yekuti hamuchadi mukadzi, imwimwi moti mukadzi munomuda. Mukadzi ndinomuda mama. Right. Saka nguva imwimwi mwakati hwarira, chetaida kuziya ngechekuti mukadzi uripo here panapa, mwauya naye here mukadzi baba Bona? Mukadzi uri kumusha kwawo. Imwi Masvaya mwauya naye here mwana wenyu padare panapa? Haana kuuya mama. Right. Saka isusuka nguva imwe tiri kuhwarirwa nibaba Bona, vanoti mukadzi vanomuda kubeni havachadini, havachamudi kuhwarawo. Saka isusu kuti nyaya ipere yeshe ndaiti itonge ipere panapa Masvaya munouya nemwana wenyu, naye mukwambo wenyu tizgowo saidhire mwana wenyu kuti nguva imweni zvamwaunza panapa izvi imwi mwauya mwechiti mude mari yenyu, uyu oti mari haabvisi ngekuti damage yakawandisa. Nguva imweniwo uri kutinyepera panapa kuti mwana wenyu uchamuda asi achatodini. Tichizozwera kadzara ngemwana wenyu imwimwi kuti mwamuna wake uyu vanomboite magarirei,
chikonzero chemene chaanoti abhadhari damage iyi indaa yenyu. Apapo tikapazwa tinozobuda neanza yekuti haino hezvachidai zvozwinyi, ngokuti uyu unoti mukadzi nomuda, oraiti mukadzi unomuda, chibvisa damage inodiwa ngaatezvara oti yawandisa. Audi ere kubvisa, wati ndinoda kubvisa, asi ngokuti yawandisa pungurai, imwe mwoti hamupunguri. Saka tapabhaqa manje, tapabhaqa, hatichaone kuti todai ere kana tokwidza kana todzaka. Haichina mberi, haichina sure. Saka kuti iguke munouya nemwana wenyu, endi iwewe uri kuti mukadzi uri kwababake, uri kwababake ndiwo akamutumere kana kuti wakavhakacha. Endi umbondidairawo papo ndione kuzozwawo rakadzara kuna amasvaya vazoritenda kana kuriramba kuti ndizvo ere kuti mukadzi wako uri kumba kwawo ngendaa yenyu wakavhakacha. Amasvaya, mwana wenyu echiuye kumba kwenyu imwimwe wakauya ngere kuti akauya ngozoshanya. Saka ini patinouya kudare ndinongoya nazvanzi yangu, iye anouya nemudzimai wake. Hino yapera iyi banda iyi yaperere pakuti amasvaya ngavauye nemwana wawo, kana kuti uyu ouya nemukadzi wake kuda unonga achiriyo kwamasvaya, kana kuti panguva yamwakapanana kuti endawo chemazuva manganai uri kwamasvaya. Petinouya pabanja panapa, iwowo unouya nemukadzi wako, kana kuti amasvaya mwouya munoti mbuya Asha amusari panapa, tinoenda teshe ngendaa yani inoti yani, ngokuti imwimwi amasvaya hemwa mwaziya kuti hai kune ndaa iyi, mwaifana kudai mwatoti nemwana wenyu, ngoti ndaa yamwainga nayo ngeyenyu nemwana wenyu nemukwambo, kuti muchizwa tione kuzwera kadzara. Saka apa pane pazoti ongame imbichana kune kwayazoungamira. Saka munouya mwouya nemwana wenyu nemukwambo wenyu, tochizozwe choendaa kuti vanomboite magarirei, tisizozwawo ngemwana wenyu imwimwi kuti pane chiringe pashi chetiri kukorera kubuda nacho. Chiini chinokonzere kuti uyu arambe kubhadhare damage? Zveshe zvetingadai teireketa izvi, nguva imweni ndizvo, nguva imweni handizvopi. Tichizotsvake musoro wendaa ngenyi, asi pamazire etinoita isusu, wade mwana womuntu amufani kukwerana mukwambo naazvere. Bwirana izvo munozwanana, zvomunotenderana. Endi izvozvo iwewe baba Bhona inga usikafaniri kudai wakareketa pamberi paTezvara kuti kwazi hai apa ngatimbopasiya. Waidai wakatonegotiate apapo, ngokuti wati iwe wainga uripo paibviswe mari. Ndo paari kuramba zveTezvara kuti mari aidziki. TezVara ngozvauri tauri manikidza kutengesa galoni reshuga. Asi iwewe musi waibviswe mari auzukupa negotiator. Takanegotiata ndo chakaita chizomirira padamage paunoti zvimwe zvese zvemberi asati atobvisa. Hino wazviona zvekuti waemesa zveshe. Iwo ndo warutomisa zvese bo ndakamoti ngatiwirirana kuti ngatimbopa chamba. Ngatizwe mai akamurudza nyarawo nababa ari kumasure iyo vakapedza vairi vavavo. Ngatiembere tivhare ndai tipinze dzimweni. Pamusoro iyi changamira. Ini ndangu ndoda hangu kubata point yamati iwewe Mukwasha sei wazosununguka kuuya kunofumura Tezvara wako kutaura nyaya dzakadai. Ini ndiri kuona sekuti vanhu ava mumba mavo vane zvavakabvunzana vakataurirana. Saka ndiri kuona sekuti pane secret yakataurwa, pane chinhu chikuru chakataurwa nemukadzi kune murume wake uyu. Chinoona ndicho chinhu chakazokonzera kuti murume uyu ashinge kuinza baba padare nekuda kwenyaya yakadai. Pane chinhu chikuru chandiri kuona chakataurwa nemukadzi zvekuti mukatora mukadzi wacho akauya panapa achataura nyaya yake zvakazara zvakonzera kuti uyu auise baba padare nenyaya yakadai, because uyu haasi benzi bauyu, une nyaya chaiyo yaari kuziya zvekuti mukaunza mukadzi padare achataura nyaya yacho. Mukadzi uyu haakwanisi kuti azvibudise bauyu. Maonero angu yokwire mutuntu zvinezvi kweyokomba kana pana usina madziso kweyoenda manje yokwire mutarara. Mai zvamwareketa ndazvizwa,
endi ndazviona inga pakatohwara apapo, asi ndopetaiyambamira. Hino aiwa tapaona kuti pode munikazi wakona pode munikazi wakona ngokuti manje potibhuira manje kuti ndiyo ndava amasvaya vasiye mwana wavo vouya vega kuti zvingazvona hatinokona kuzviti hatichazvizii. Ngatichimbodai isu tisasafunde tsamba iri mumvalapo, ngaibude mumvalapo tione kuyerenga kana tazozwe kuti ngotikati mafemere yakaitana mukati mwakona mune mare, nguva imweni hamuna chiro makupepa aindodhiroiwa maruwa ekuti I love you. Saka ngatiemere toipatura toierenga toizwe kuti inoti chini. Saka kuti iguke toemere mwana wenyu baba amasvaya imwimwi vhiki rinouya mwouya pabandla toipinza toireketa toiona tochizombonasa kuzwa kuti pashi petsima yesadza panei. Saka ngatiembere tivhare bandla ivharwe vabude muground. Alright, vanhu ngatiombere maoko tivhare bandla.